Nempasha. Kumbe kwa tisika nini mambo ndasiko. Hata kushike. Ndaneti ilikuwa zaidi ngati 50 cents pateka pa mandi pa 50 cents yangu ndo zhendira mba kwangu chini. Ndati karibu kwa sababu ndio kamuda bapo. Aiwa ina start nga imari yangu ndo tushasokira kombi mangwana kwenda ubanza. Aiwa ndipe iwo change yangu. Ikanta kushika kumbata tuzotsaka change. Fatuneza change. Mba kwanyu kwati singashike. Tatosika ili mjiji anzi mutera nini tuzotsaka change. Aiwa kana mpashi. Hindi zatu kumba kuna alikuwa utwa kwanza nipa coin leo. Sasa tukaenda tumepo coin leo. Asikana nyinyi tukapiga coin hapo tumotika cha Mungu dabu nipa ndo. Aiwa kali ndikuta ati change yangu ndo kushandisa kwira kombi mangwana kwenda kubanga. Mimi ndimda kushandisa kwenda kubanga ina nyanga banga. Aiwa muno ndipa change. Sasa ndimda. Kumambe. Mimi sema mimi ndo ndio ndio change ndio. Ndishimire. Mimi sasa wao pia mimi chakati mbaya. Mkwasha msandi jairiwe ndikasikire ndikuda change yangu kasike ndomo wandishika pakuuya kubva kubasa ndakamira panapa ndakamira change yangu ndamira change chikasika ine mwato mdai manje kandongoyo ne change yani ani ndinenda amsataurisa ndikakusataurisa pamari yangu bebada figures of ring my curtains popati baza kwa kupinda ni linki ndiro zidiri ndiko kupinda ukaita kanini masivu mbili unakandi nemuzenda fara chama tabva kwese uchama kubva kubune ngini kubastop uchama ida kwenye nyamwe saka ona kwenye umadhodha ushaile uchenji atina kweneso chama tingatonotenga rimwe wane pane kutsvaga vamwe vanochenja tinga vane chikoni ungamaniwire utozvo zvinofanira kumutsa chakamira pansi apo ikweni riyo ani tozacha tabatanidzwa mukumbiri tachibva mutaura asi ona kwenye jamani nditoza natungwa ndinoona kwenye iwe tsomba kwako ndeuno atiko shangwa shekwenye nyama muna akachina uyesa shekwenye ana 50 cents totongoidya chama banana plan ani murume vangoita zvetanzi unonodza ndikasvika ndikarohwa murume wangu akazobva kubasa ndorohwa nekuda kwe 50 cents wamborohwe tona rasta ndosirias ngenyaya muzive kuti muri padhuwa pacha atioreti ona chipulani chatongopo ndimangu nehembe dzisina kuwachwazo chimbomira tumafesi twakuti totongongowasasira uzive kuti amamuona chii nda kutongokupeira dhora racho rarese asi mufano ndowachira hembe jamani atowachambizikwa kune hembe dzangu iriwa ndookombakangomuri ndinoona nawo ndino but jamani individual kwenda mzidishi vimo ino ipo wa matuze benefit kama ndimisa ku benefit chete amangwana dola wale washita ndipe kana nitaura kamira katatu kwa inyo tena ndisho kada ndo watu mtu dola matuze benefit number 1 ipo hembe yapa hembe zimpindira pakini ikakapa coin nangu kanini mungu ndo chikainge mkwasha muri kumbura tuma trousers ni tu hembe aiwa ndiwachika tuma trousers ni tu hembe murume wangu anosvika pakudzoka inini ari kubenefita kwatira vanti makuzona isindo coin antika coin makona matiri kwachashi hembe aingo tuma trousers ni tuma top kit ikarandi kanti kama wacho marish ambamba nambara zitashande hivyo nini chunguba zinataka hembe the bed the taxis the money ndiri kutsvaga erenda tina kalend mwana wangu wakuda fees bebada figures of ring asi hembe dzichidza mamba ati ndiwachimazishaya tisokedzi ndizotutupira kane ndinoona ngedzimwe dzisho mati ndakuwedzera kane idzi dzama naimkwasha handi dola ri dola saka mukutaura kuti dola pahembe dzisidzi handitawirana kuti dola mari azotaura kuti majini 2 Wera David Hadijo
Tangariwa mutizonoka. Chasura chakavhara mabhebhi sebeef reari yamutini vabereke zvanyaya mukangoti zii makangoti kwindi ndokunofarira manje tingachaminimini uyakaonzera mwangu onaka bhizi kapepe Aona chi chitombositikira maminitsi ase paniro ngomhanyisira mbichana ngositikira maminitsi apationa wambondonesa kuti bhesi ndirangu ndiri wani kwakuita sefuti maya musakwate kangoro pamwe nokasipoti kakangomhanywa kemasekenzi mungato chitongozomba zvemasekenzi chirekakatopera bationa kama mwangu ndatotika ndotora mukanoneka kuti madhamba tena wapo kana nguva chiracha angoisi saka zvimwetora tichindikorowa 2 minutes kune kama sister kipalainasi guys relax masekenzi unaka panaro pane vashandi pana basi saka varikuita se varongogadzira che mukati aiwa mukwasha but iwe patapauka wangochiti tongopedza madhiri achona plus futi manitora ndiri pabasa ene mari yako ndowedzera paya kwake yoisi sazvicho ipo muri chamwedzera mari yacho posi nanditori pabasa timese yambotovestenge tolonge mari tondo ari bibi Kare kanaro sigre chichokoti ndinganonokere kuenda kumba ndotozvibvunzira marriage nekuda kwe imikaimi Bajose Mashurera. Majuzi. Mashurera. Hai. Nene. Hai wani. Vana chicha munombonatsoshaya pandiri chicha munoshaya zvokuti munosvika pakundidzikisira kunoita zvana mistress kubika ndinogona kuwacha ndinogona zvese hapana chandisikagoni pese pemene chinepoti ndiri kubasa ndiri kunonga basa ndiri kuita zvana mistress sadondivhara zvako kuvhara chii chandiri kuvhara panapa chandovhara ndinoita zvana mistress enini iwewe panapa chii changa muchitaura ini ndachidapiwa chenji yangu kani Sandivhari, totoita zviyo kwasha mamusikani kuti ndikageuka ini kwasha dairira kwakuita ungedzedze panapa marriage yangu inotopudzika panapa ndandisi ini ini baba vakapusa ini rasta weiko chivava chivema tonyarira zvii iwewe unozoti uyu mukadzi wako utomba bhesi panapa apiwa bhesi ndiani kwainomunapiwa nakuenda please makutondestera tema futi mari yamandiisira umukombo muri kutotora imwe mari nhasi japreza nakila tina rutokudzingwa kuchikoroko mwana ari kuita kudzingwa kuchikoro joza akagara kana mama kutondijaira nazo